Pane nyaya yefamu iri kunetsa panapa. Famu ravamunangagwa iri. Pre-cab famu iri kwekwe. Rakaitazowanikwa tisei, you know, vanotanga kutaura vega, but vamunangagwa pavanga vari kufamu kwavo. Ndopavakabuda vachitaura mawanira avakariita famu iri. But nyaya yakutanga kusumudzwa mumastreets esocial media nevakomana vanozviita vepolitics vacho ivavo ndovakutanga kudzosa nyaya. Did you know President Mnangagwa's pre-cab farm was once owned by Ian Smith's in-laws, but through the land reform program, ED's team, including Muda, July Moyo, and others, secured the farm. President ED Mnangagwa transformed it into a record-breaking agricultural success. ED proved to be a better farm, breaking all records previously set by Smith's in-laws. Do kwani nyaya manje iko zvinezvi praze rikunzi ranga riri ma in-laws Ian Smith andidi saka ma in-laws aya parikuzonzi uyu pakanotora farm arikunzi akaita zviri better kana kuti zviri nani pane zvakamboitwa nana nema in-laws a Smith murikuona pane nyaya yacho kwayakuenda kuti aiwa akaita zviri better than madzitizvara a Smith. Panonetsa ipapo muri Zimbabwe nekuti vana veZimbabwe vazhinji vane zvizhinji zvekutaura pamusoro penyaya iyoyo vari kurambirana nazvo vanhu vari kupopota ndati right mumwe ari kuti your shallow minds deceive you all the time that Nikopop violently acquired that farm through his accomplices Nduna and Muda shortcut of Mondi. Ndo mashoko ari kutaurwa nemaZimbabweni pano. Mumwe ari kuti the buyers did not rely on unlimited state financing and resources. They applied for and go limited bank loans and overdrafts to execute their cropping programs. You can't logically draw parallels between the two farmers as the magnitude and cost of finance in crucial. Yeah, vakashata umaruti. So, it was already developed land by another man. Those zvimwe zvakutota what I vanga ikagara iripo kudhara. Umaruti bank road by the state, of course, it is to perform. Umaruti tabloid the success Smith's in-laws versus ED. It has taken millions from government to invest in the farm. The white were merely straightforward civilians. Orikunzwa nyaya yacho kwayari parikunzi tikuzvinzwisisa zvamukutaura kuti farm rao rabo but ava vana Smith vaishandisa mari dzavo vanga vari straight ava hama dzasmitha asi ava vamanje ava hurumende vanhu vese vazhinji vari kunge vachiinvesta purazi imomo vachididi kunyara kakufadza mutengi aiwa mukuru vachingodaro zvichingodaro zvakadaro ndo nyaya iri kuzotaurika nevamwe panapa manje haisi kuperera ipapo iri kuzongonzi but ava vanga vari straightforward but ava vamanje ava mari dzizhinji dzinenge dzichienda ikoko handiziye zvangu I don't know how far truth is that but ndonyaya iri kutaurwa nevanhu panapa mwari kuti aiwa vachishandisa mari yenyika yahavo kana kugushungwe daily vaitombodaro ukuona ndonyaya imwe iripo zvinonzi kugushungwe daily kupramuzira mugabe zvaimbotaurikwa ipo mwari kuti did you just say it wasn't acquired and allocated to him fairly interesting every time you tweet you or rather ex yourself munongobudisa nonsense chete zviri kunyadzisa anyway mhuri yeZimbabwe ndonyaya iri panapa ino takambotaura nyaya iyoyi tichiti iko zvinezvi nyaya idzangu dzichibuda pachena manje handimuona pakatombonzi patutwa hanzi mutapa day rinoda kunoitwa ye now pakubuda nyaya kunzi purazi rarira vanhu ngino kwasmithi kutsvaga these people they are trying by all means to penetrate kuti vahistory irambe izokwanisa kunyatsovarangarira aiwa taka vakazodai so farm vakazoriita a better farm than vanhu vanga varipo before ukonzwa nyaya dzakutaurika pazonzi mutapa day kwangu kune 21st movement yekwa bobwe yakabviswa kwane mutapa day yacho tiri kuona pane face yavamunangagwa I don't know kuti zvinoreva chii izvozvo amen muri yeZimbabwe tell me what you think in the comment section panyaya iyoyo ndatouya nayo because hatisi kuzoona mumusha apa.